MTV hino kupainyaya zakasiyana zinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundudza dzinokatyamaza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Teachcatch MTV tinodzifamira. Nasika zese panika sinasiya chinu chikurano vandemo Chopani Sibi Munu nitendisi kwa chikuru Kana pasi na munu Wite chunu chinobatika wako Munu nitendisi kwa chikuru Kana pasi na munu Wite chunu chinobatika wako Somebody Batare upenyu chako Uliweka Mabude popo pasina wekutamba naye Sina taka boye perese kumaya ibayo he Dasiwana wapirita kuti kuvaka muri nyanzi Kuye baba sina taka boye perese kumaya ibayo he Ona Semu semaro Bakalipe
Mama maisi siria na nenyasha ngwasi sekuru ngwasi walipo futi tete washo walipo futi saka tonopo fuzo wabereki wabuno dota achange kutamba ndiani sekuru ngwasi kana kuti mama shuwere wanoti mama watange kutamba simu zaima wakomula ito right mawiwisa mawa istroke mashingo mawiwira mama mafanza ari kukumbira kuti mumbosika wapa stage apa mumboti turu mama wawe mama tikutambirai mama wawe Andre Sicilia Uchacha Kumaburu Mambo
Dasiki wana sekuru. Tara bagi kwazo. Asika maje. Gawa uye. Sekuru. Tara bagi asika dizo. Hakuna kubila po na sika. Sisi pomwe. Hakuna kubila po. Hapana kubila faini. Sekuru. Sasa naba. Au sasa kumu sana gore. Wani waya. Au zei. Hakuna kubila po nasi. Hapana kubila faini. Tara watera. Au zei washika mdara. Wale ndege kao. Ibau ya ndege kushika. Wale wako hapo. Mapapu watambira. Asipa hapo nasi. Hapa jasipo. Wani waya. Ipugwe. Kaka na bebebe baburubara. Ayo mtera basika. Nasika mdara. Batapirwa. Au zei. Batai basa. Ya. Baba kujaja kurefu. Sekuru jaja. Bawe na mesi siria. Mapurumango. Kuna wese nasi. Wese. Hakuna kubila po. Ipugwe. Seko. Kule. Imbaita isa makaita siya. Kama te basa sa wakati kujaja bizo. Sawasia wete nasi. Kusaziva. Wasu ya kudu. Sekuru msunda gore. Kusaziva ni sekuru wawacha zibanisa ile zoaita kudara. Gawe te basa raya bada churi. Right, sekuru hanzi dai basare yu. Hapa wana mo. Samami. Sasa nama. Sataka minga. Mbata goma. Hapa. Ipapo. Hoko maoko kusekuru wasipika mgiraundi. Huyo. Sekuru. Huyo. Sekuru. Huyo. Sekuru. Hade. Hade ni sekuru. Sekuru. Baba. Sekuru. Sekuru wadona.
Aywa, upatie fundisha kanaka.
Hola.
Gatito ndizo
Rakiri kupita kule promotion ndizo. Hakuna kupita kwa ndizo mama. Ayo nasi ipo ndizo. Si wali. Nasa kule kupita kwa. Mawani. Nasi ni majibu. Keke majalo wala pia nasi. Teteka pia nasi ndizo. Mawani kule. Teteka kwa chacha. Mambo jumba ni kushana ndizo mama. Anasi. Nasa kule kupita kwa. Prove. Nasi bata. Zonga dapat tahu dapat bayar. Zonga dapat sesuatu itu. Papua pun itu kan. Kalau muslim, kita masa. Apa yang berlaku? Rola ini nasihat. Muslim dapat jelas itu kan. Rola ini pun orang kita masa itu. Oh ini. Baik. Semua orang itu. Teachkach MTV hino kupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira.